it's a social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndauya nayo ndoda ndinge ndinokuzivisai kuti imoziwa kuti zvizi zvaswera zvichiitika nditi ndichito zviri kudii kwese kwamuri vazukuru vasekuru seinti. Nhasi ndoda ndimbotaura pamusoro penyaya yaLady Squanda iri kunetsa, iri kutrenda mastreets umu nekuda kwemifananidzo mimwe yakapostewa anditi nasomeone yaambassador weReggae anditi so chiteererai sekuziva kwenyu Lady Squanda mumazuva akapera anga achitrenda asine nyaya dzisidzo. Regai nditaure zvishoma neshoma. Pana vamwe vanhu regai sori ndimbosiya nyaya. Pana vamwe vanhu vane system yekuda kungondituka nekunditi chichi nanga straight to the point. Iwe wamboionepi video ye less than 3 minutes. Pa 3 minutes izo 2 minutes and half ndenda totaura zvandoda nyango ndikasananga straight to the point pa ndenda totaura zvanenchida kutaura. Iwo watozivawo zviri kuitika, so musiye kungondibhasa. Vamwe chaubika udzimba dzenyu nechambo charikita vanhu. So Lady Squanda anga achitrenda mazuva akapera asine nyaya dzisidzo anditi nyaya dzisinganyanyofadza. Iye zvino zvakare she's trending nenyaya dzisidzo. Anenge ari kufungidzirwa kana kuti ari kupomerwa nyaya dzekuti anenge anotora zvinodhaka, anotora madrugs. Zvinova zvinhu zvisiri right wazukuru, especially kuma-artist edu anditi kuma-artist edu kune vanhu vanenge vachiti entertainer vakafana Lady Squanda uyo akatombosvika kunyika dzimwe kusanganisa na UK achirova ini ndinovhaira ari muchirukasakasi meno kana ndagona but zvinoiti kuvhaira mukati kanziyo kake. Takutokanganwa nenyaya yekutoti haachanatsoita zvinotarisirwa anditi haachamirire mangoma chaizvo, so ari kupomerwa kunzi anotora zvinodhaka. Amenoti chokwadi here kana kuti hachisi. Kana chisiri chokwadi vanhu musadaro, but kana chiri chokwadi zvinorwadza nekuti itarenda rinera kutokanganiswa. Roro anditi talend yakutokanganisirwa nesuwo futi ma-consumers music yake takutokanganisirwa because artist wedu achakwanisa kunge ari anotibikira zvinhu nemazvo anditi amene munozviona sevazukuru nyaya dzekuma-artist vanotora zvinodhaka, vanotora mutoriro, vanotora ndoguka, ameno kotomboziva nemazita azvo here kuti zvizvi vanotora anakrango vano ndizvo vanotora chimwe chimushonga chechikosoro chiya zvinodhaka zvese zvisiri right wazukuru. Ngazviregwa anditi so ngataura necomment section munofungei naLady Squanda uyo ari kunzi anogona ari anopost ndora ndaisa ipapa anogona ari kutora zvinodhaka. Ngataura necomment section. So from Uncle Sign, the only Zimbabwean uncle, chichi much love.